chapter 6 tichaverenga verse 15, 16 na 17 iri kuti iyo, and when the servant of the man of God was risen early and gone forth, behold, and host compassed the city, both with horses and chariots. And his servant said unto him, Alas, my master, how shall we do? And he answered, Fear not, for they that be with us are more than they that be with them. And Elisha prayed and said, Lord, I pray thee, open his eyes that he may see. And the Lord opened the eyes of the young man, and he saw, and behold, the mountain was full of horses. Toda kutarisa pamusoro pemunhu waMwari. Imbozvibvunzawo wega kuti uri munhu waMwari here kana kuti hausi munhu waMwari. Because panapa Bhaibheri kutiudza pane munhu waMwari nemuranda wemunhu waMwari. Saka unofanira kuzviona kuti uri papi. Uri munhu waMwari here kana kuti muranda wemunhu waMwari. Saka mukatarisa nawo panapa tikuudzwa nhoroondo yemurume anonzi Elisha. Elijah anga ari muprofita ainzi munhu waMwari. Saka Elisha tiri kumuona achipinda mukati mebasa. Elisha haifamba ari oga. Tsika iyi yekufamba nemuranda wemunhu waMwari anonzi Gehazi akaitora iye paaifamba naEria. Nawo Eria paaifamba naye, Elisha aifambawo naEria. Saka itsika yekuti vanhu vaMwari vaifambawo nevamwe varanda vavaivabatsiranawo pabasa iri. Saka panapa tiri kuona nhoroondo yemurume. Paita hondo yevaSiria. VaAsiria vari kuronga kuenda kundorwa neIsraeri. Saka pavari kuronga kuti vandondorwa neIsraeri, vanonzi mambo waAsiria vanoronga kuti mauto ngaaende pakati nepakati, unoita ambush kumauto ekwaIsraeri. But zvinoitika ndezvekuti Elisha anomira anobva audza mambo waIsraeri oti musaenda mambo pokuti nopokuti. Bhaibheri rinotiro mambo wakateerera zvakataurwa naElisha munhu waMwari. Saka paakateerera kudaro ndo patiri kuona kuti zvinodaro kuti mambo waAsiria vanoti ko ndianiko pakati pedu ari kuzevezera mambo waIsraeri kuti tisagone kuwabata. But one wemachinda waAsiria anomira kuti mambo hapana kunyangwe nemumwe pakati pedu, asi kwaIsraeri kuna Elisha munhu waMwari. Elisha uyu anoti kana amira anoudza mambo wake kunyangwe zvamunotaura imi muri mubedroom. Saka ndo patiri kuona pari kumira vanoronga hondo kuti regai tichienda tononobata munhu waMwari. But now tiri kuona paita dambudziko rekuti tiri kuwana Gehazi. Gehazi anga ari muranda wemunhu waMwari. Gehazi airarama nemunhu waMwari, but mukati mazuva ake anga ari munhu aitya kwazvo pamberi paMwari. Nawo mukatarisa murume anonzi Gehazi ndiye watinoona pachapter 5 yaKings, yaSecond Kings, tinoona Gehazi apo pauya general aibva kuAsiria aiwa nemaperembudzi ainzi Namani paanoenda kunorapa nemurume anonzi Elisha muprofita munhu waMwari. But now anoti arapwa zvinonzi anosiya mari yaanoda kupa munhu waMwari. But munhu waMwari anorapa otidzokera hako nemari yauinayo, kana wadzokera unonoitira vanhu. But tinoona Gehazi muranda wemunhu waMwari anoti asimuka anoteera Namani anga ari munzira. Paanomuteera anonoti ndipei mariya, tenzi wangu wafuka zvakanaka, chindidzoserai mashekeri emari yamamuchida kupa tenzi wangu. Nawo tinoona Gehazi muranda wemunhu waMwari anga aine pfungwa mutangariro dzake dzekuda mari nguva nenguva. Muranda wemunhu waMwari aiti kana basa raitwa neEria akasabhadharisa, naiyewo airwadziwa mwoyo, chikonzero mundangariro dzake aitsvaka kuti kana ndaita basa, kana ndaporesa munhu, kana ndaita zvinofadza vanhu ndichabhadharwa. Why? Muranda wemunhu waMwari. Pane musiyano noumwe mucherekedzo watotoona pavaranda vevanhu vaMwari kuti kana uchiita basa raMwari pamwe pacho unotsvaka mari. Kana zvose zvaunoita hauite kana kubatsira vamwe, asi unoita kuti uwane mari. Zvototinongedzera kuti unogona usiri munhu waMwari asi uri muranda wamunhu waMwari. Nawo mukatarira murume uyu anonzi Gehazi muranda wemunhu waMwari ndo watinoona pamukadzi Shunemi apo Elisha
anonomutsa mwana anga akafa. Paanonomutswa zvinonzi mukadzi paanouya achimhanya anoti ndinoda kuona munhu waMwari. But munhu waMwari Elisha anotuma Gehazi oti chingamidza mukadzi uyo ari kuuya. But nawo mukatarisa zvinonzi mukadzi muShunemi anonoti ndoda kuona munhu waMwari, anosiya Gehazi kwakuenda kune munhu waMwari. Zvinhu zvakakosha kuti titange tatarisa vanhu vaMwari. Havazi vose vatinoudza nyaya dzedu tofana kuendesa kuvanhu vaMwari. Tofana kuudza Mwari nyaya dzedu. Kune vamwe wapera vataura nyaya dzavo, wazara nemaproblem, wazara nekunetseka, wazara nekushungurudzwa mukati meupenyu. But vanongotaura wose waona vanoona sekunge munhu waMwari. Ndoda kukuudzai vamwe havasi vanhu vaMwari asi varanda vevanhu vaMwari. Vamwe ndana Gehazi handiwa naEriya, vamwe vacho ndana Gehazi havasi vana Elijah. Ndopatiri kuona varume Gehazi anonoenda ononzi bata tsvimbo ononoigadzika pamwana, kana waigadzika mwana achamuka. But Bhaibheri rinotiro paakanodaro aita zvose asi mwana haana kumuka. Why? Gehazi anga asiri munhu waMwari, anga ari muranda wemunhu waMwari. Gehazi akatoenda asi anga asina kutenda pane kurayirwa kwaangaitwa. Gehazi ari muranda wemunhu waMwari, akatorarama nemunhu waMwari aita mabasa makuru anotyisa, but iye ari kuonekwa achiita zvakasiyana newamwe. Why? Zvototiudza pachena kuti mukati mekurarama there is only two groups. Kune vanhu vaMwari nevaranda vevanhu vaMwari. Vamwe havazi vanhu vaMwari asi vanenge vari varanda vani vevanhu vaMwari. Saka mukatarisa murume anonzi Gehazi ari kurarama ari muchechi, tikuona two groups. There is two groups even in the church. Kune vanhu vachararama vari musangano, vachamira vari vanhu vaMwari, vachatendeka pazvinhu zvose, vachataura naMwari nguva nenguva, vachataura naMwari pazvinhu zvose. Koita vamwe vanonakidzwa nekuti sana Gehazi vanoti tiripo pakati pevanhu vaMwari, tichaverengwa pakati pevanhu vaMwari sevadzidzi vaJesu vari 12 kudaro, but vose vanga vasiri vanhu vaMwari. Jesu anotaura anoti hamuna kunaka mose. Why? Pane muranda wevanhu vaMwari. Paiwapoona Judhasi anga asiri paboka revaranda, but akaita basa rakanaka pamberi paMwari. But iye Mwari achimutarisa aimuona ari munhu waMwari, aimuona ari muranda wemunhu waMwari. Zvinodaro chero nemukati mesangano kune vanhu vari kurarama. Kana uchitarisa manamatiro aunoita, kamunamatiro kako mazuva ano akunamata kahwani pazuva, hausi kuona here kuti waakufanana nemuranda wemunhu waMwari. Kune vamwe vari kunamata zuva rose vachitsvaka mbiri yaMwari. Kune vamwe vari kutsanya vachitsvaka simba raMwari. Kune vamwe vari kutsvaka victory over sin, kuti Mwari wabatsire varege kuramba vachitadza. Asi iwe nhasi unonakidzwa kuramba uri muzvivi. Hausi kuona here kuti uri muranda wemunhu waMwari? Hausi kuona here kuti hausi kukwana pavaranda vaMwari? Dharira uone paunoenda kuchechi unonotsvaka kuti ndavanani vasikana vauya mazuva ano, unotsvaka vainzi vose vanyowani ndo vaunofarira. Vamwe vachiuya vanomukira mangwanani, vamwe vanouya vanonamata paprayer bed, vamwe vanotsvaka simba raMwari, but iwe unongouya padivine church. Why? Zvototitaurira kuti either uri muranda wemunhu waMwari. Wadiwa mboitawo munhu waMwari chero wapiwa privilege yekurarama pakati pavo. There is only two groups vana vaMwari. Hakuna mapoka akawandisha. Kune vanhu vaMwari vanonzwikwa naMwari, koita varanda vanhu vaMwari. Saka mukatarisa mambo waSiria anoronga hondo ati hatichadi kundorwa nevaIsraeri, taakuchida munhu waMwari. Munhu waMwari uyu ndo watakuda. Kana tabata munhu waMwari nyaya yedu yapera. Nawo mukatarira zviri kutitaurira kuti mambo wevaIsraeri waiteerera zvaitaura muprofita waMwari. Zvotitaurire tiri kuona utungamiri, tiri kuona leadership. Apo mambo ari ndiye mutungamiri waIsraeri. Zvinodaro kuti vose vatungamiri chero vari muleadership, kana tikateerera vaprofita waMwari zvichatibatsira
kuti tigone kukunda pahondo yewakaipa. Pataita dambudziko navamwe vanoramba uprofita waMwari, taita dambudziko navamwe vanoramba mweya wechiprofita, taita dambudziko navamwe havachadi kuteerera kana Mwari achitaura navo. Bhaibheri kutaura rikuti iro, kana muchida kuchengetedzeka, kana muchida kuwana kuti muwane simba kuti munzvenge mano wadhiabhorosi, teererai waprofita. Pane matestimonies of Jesus Christ. Mwari akaisa zvapupu zvinomupupura iye kuti kana nesu taakupinda murima, taakupinda pakawanda, taakupinda pakuraswa, asi Mwari atibatsire timire nekutendeka. Why? Paita muprofita pane zvinyorwa, the spirit of prophecy ichatibatsira kuti tigone kurarama chero Vaasiri vakauya tigone kuakunda. Saka tiri kutarisa, tiri kuona murume, Bhaibheri rinotiro, tinoona vamambo vaAsiri anoronga mauto oti endai munotsvaka muprofita wavaIsraeri. Havachina basa nevaIsraeri, aakurwiswa zvino, munhu waMwari anotsvakwa kurwiswa, ndiye munhu waMwari. Saka vose vanorwa, vose vacharwiswa ndoavo vanotenda muzvinyorwa zvemuprofita, vanotenda muspirit of prophecy. Bhaibheri rinotiro, naizvozvo shato yakatsamwira mukadzi ndokuenda kundorwa navamwe avo vana vakasara vanochengeta murayiro waMwari nekupupura kwaJesu, vanochengeta murayiro waMwari nekutenda kwaJesu. Nau tiri kuona basa raSatani, chaari kurwisa Satani achimira sawaSiria. Vari kuona kuti no problem haisi vaIsraeri, but dambudziko nderekuti mambo waIsraeri vateerera zvinyorwa, the testimony of Jesus Christ. Saka don't worry kuti tigone kukunda hondo iyi, hande tinorwisa the spirit of prophecy, hande tinorwisa muprofita waIsraeri. Ndoda kuti mutarira mugone kuona basa raSatani, chaari kutsvaka even mukati mesangano, kuti vose vachatenda mushoko raMwari, vose vachararama vachichengeta mitemo yaMwari, vose vachararama vachitenda the spirit of prophecy. Satani haaregi, haasi kuzorora, chaari kutsvaka anoda kunyaradza the power and the spirit of the prophets. Chaari kutsvaka anoda kunyaradza vose vanotenda muzita raMwari, vose vachatenda muzvinyorwa, vose vakapiwa the privilege of the prophecy, vachararama vachiverenga the spirit of prophecy. Mwari achada kuvarwisa chikonzero, Satani achada kuvarwisa nemhaka yekuti Mwari ari kuwapa direction kuburikidza nemuprofita. Saka chechi inogona kupinda mudarkness, inogona kupinda murima because they will neglect the spirit of prophecy. Saka tikangosiya zvakataurwa naMwari, tikasiya shoko raMwari, tikatadza kuteerera shoko raMwari, the Bible is the greater light and the SOP is the lesser light. Asi rese is the light of God. Bhaibheri rinotiro, Jesu achidaidzira, I am the light of the world. Saka patinotaura about the light, either is the lesser or the greater, we are talking about Jesus. That's why the spirit of prophecy inotinongedzera the testimony of Jesus Christ. Even the Bible inopupura basa raKristu Jesu, even the Holy Spirit, because the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Saka nemweya mutsvene uri kuratidza basa rekutungamirira vanhu, vose vachagona kuva diligent, vachava vigilant, vachamira pamazuva ekupedzisira. Ndoavo vari kustart, vari kuverenga, vari kutsvaka simba raMwari kuti Mwari avabatsire vagone kumira pamadeceptions aSatani. But vose vachanegleta shoko raMwari, vose vachanegleta murayiro waMwari, vose vacharamba the spirit of prophecy, vachapinda into spiritual darkness, vachararama vapinda mudarkness zvokuti pachauya mamwe maevents zvichauya as if zvinhu zvingori normal, vanozoshamisika vatopinda mukubatwa vose pamwe chete kuti koinga zvatatopinda munembotyara, zvatatonyura muzvakaipa, ko zvatatoenda kusaidhirisiriro. Asi nawo tiri kuudzwa kuti vose vacharamba vakatendeka, vachateerera muprofita kana achitaura, vachamira sevanhu vaMwari. Asi the rest vanogona kurarama vari mukati mesangano, vane privilege yemuprofita, vaitogara naye, vaitova nezvinyorwa unazvo mumba, unotoverenga mabhuku ose unawo, Bhaibheri unawo, zvose unazvo, asi hauverengi shoko raMwari. Zviri pachena kuti hausati wamunhu waMwari, asi uri pavaranda vevanhu vaMwari. Wadi waita munhu waMwari, watora advantage
privilege yekuteerera shoko raMwari. Why? There is a great separation iri kuuya yekuseparata vanhu vaMwari nevaranda vevanhu vaMwari. There is a shaking iri pamberi pedu yekupatsanura kuti kana ari Elijah agone kuenda kusaidi kwake, Gehazi kusaidi kwake. Bhaibheri rati pavhesi 17 vakati vachitarisa vakaona akanzi Mwari svinudzai meso ejaya rione. Jaya rikasvinudzwa meso, rakati rasvinudzwa meso, Bhaibheri rati iro zvinonzi Gehazi muranda womunhu waMwari anoti achitarisa anoona ndokuona zviuru nezviuru nemachariots emauto. Aya machariots anga akakomba Elijah munhu waMwari, anga asina kukomba Gehazi muranda wemunhu waMwari. Saka vose vachawana the protection of God. Ndo vanhu vaMwari vachachengetedzwa, ndo vakasiliwa, vakapiwa the seal of God, ndo vachadzivirirwa. The God is deliverance. Mwari pachasunungura vanhu from the captivity. Vachamira nevanhu vaMwari, asi varanda vanhu vaMwari vachaiswa kunze. Why? Havana protection. Vachasangana nogona kurarama nguva yakareba uri musangano. Womira time of shaking. Kana wamira time of shaking, you are going to sift away. Paunobudiswa, wabudiswa kudaro, uchaona pachena kuti haiwa ndakararama nemunhu waMwari asi ndakatamisa nguva yekuponeswa. Ndakanzwa maridzo dzevanhu vaMwari asi ndakatamisa nguva yekuponeswa. Ndakanzwa music dzevanhu vaMwari asi ini ndakatamisa nguva. Ndaenda kunonakidzwa, ndaenda kumaconcert kuti ndione shamwari, ndaenda kumakemp kuti ndiwane vasikana navakomana. Why? Wanga usina agenda yekutsvaka ruponeso rwako. Zviri pachena, hausati wamunhu waMwari asi uri muranda wemunhu waMwari. Panoverengwa Bhaibheri, parinodzidzwa, hauna hanya naro, hauna kana shungu yekuverenga shoko raMwari, hauna kana shungu yekutsvaka the spirit of prophecy, hauna kana shungu kuti Mwari akubatsire ugone kunzwisisa shoko raMwari. Zviri pachena, hausati wamunhu waMwari asi uri muranda wemunhu waMwari. Wadini hashama yangu, wasarudzwa yekuti Mwari ndibatsire ndigone kumira zvandapiwa privilege yekuwana shoko raMwari, zvandapiwa privilege yekuwana spirit of prophecy, zvandawana mukana wekunzwawo maridzo dzingandiponesa, zvandawana mukana wekuteerera music dzakanangana neni dzawandisimudzira pakutenda. Ndimbosiyawo dzangu dzandinomboteerera dziri dzenyika zisati dzaMwari, ndimbotorawo dzaMwari dzindibatsire kuti ndigove munhu waMwari. Nekuti nguva yatiri kuenda, Mwari ari kupatsanura Elisha naGehazi. Wadi wamira kusaidhi remunhu waMwari kuti wagone kusangana neruponeso rwako. Wadi watora sarudzo rekuti Mwari akuponese, akutungamire. Haupo here, haunawo shungu yekuti ndodawo kumboviringa, ndaneta nekuti ndikabata Bhaibheri ndokotsira. Asi nhasi Mwari ndipewo simba kuti pamunotaurawo kwandiri ndinzwewo kana muchitaura nini. Kana uripo wakadaro, wanawo nguva yekuti patonamata tisinamate tose uponeso. Mwari akuda kukumutsa pahope. Wakambofamba waita zvakawanda, iye zvino waneta, hauna simba rekunamata. Asi kare waimbonamata wani, iye zvino hauchanamati. Mwari ari kuti ukadaro uri kusaidhi raGehazi. Wadi waita munhu waMwari, waita saElijah, Mwari agone kukubatsira. Wakapiwa zvose zvinokuponesa kuti uponeswe. Sangana nesu pakunamata ugone kuponeswa, umutsiridzwe. Ngatiwane nguva yekunamata. Maite enyu Mwari muriko kumusoro kudenga, tokutendai Jehovha mhaka yenyasha dzenyu dzinogara nekusingaperi. Mataura nesu kuti deno matitungamira, tarega kurarama sevaranda vanhu vaMwari, tarega kurarama nebribe saGehazi aitsvaga bribe, tarega kurarama tisina kutenda saGehazi anga asina kutenda, tarega kurarama tiine mukana wokuponeswa asi tosvika pakuraswa. Asi tibatsire tigone kutenda zvokwadi yenyu. Makatipa chipo chewaprofita, makatipa the spirit of prophecy mukati meupenyu, makatipa shoko renyu kuti tikariteerera tigone kuponeswa. Tirangarirewo nhasi timire sevanhu vaMwari, tirege kumira savaranda vevanhu vaMwari. Zvakaitika kare, asi nhasi tipewo mukana mutsva. Tokutendai Jehovha manzwa kunyengetera kwedu, muzita raJesu tanamata. Amen.